chokwadi ndikachabatwa nemhosva mwari andibatsira wangu kisamba kumusana mutaura chakambire nyaya pamusorese vandawira pano ndinkuyanakaamate ndauya nyaya yevanhu vekwamugodhi vakauya vechikumbira pekunamatira payadhi pangu vechikumbira kwekunamatira payadhi pangu 3 days vino vakumbira uripo 2 days vakauya vakumbira kechitatu ebva ndandiri kuramba 2 days kechitatu ndikazii ndivadakuenda wanu vati kana vari kunamata pesingawaki pasi pemuti vachienda mudzimba dzavo ngavanamate havo nepepa racho ndinaro rakanyorwa vanhu vacho vakanama vakakumbira munhu wacho akakumbira onde dzakavapa vakanama kufamba kwenguva kuya munhu uyo akabva wakuwakumbira wabva waenda uyo wazosara hake aripo wakutowaka chidziro wakutowaka ipapo kuti anditoibvura ngetimatisarevhesa wakutowaka nyaya kwakudaro kuti vatataurira kwasapuku iye ndibva ndavataurira kuti musacherere foundation apa vakaramba vavachienda kutenga simende vavarara ipapo 3 days vechiwaka ngeusiku ipapo vechiwaka ngeusiku 3 days takabva tavarekera ndafonera wana vauya batiwa vachiupedza kwavo ngati musawake vanyaya iri padare aya vakandipindira kwati kana tarasvange nyaya tibogura uripo munhu wacho kwani tinozogura ndozokutema ngati oright wamai vanga varipo wamai regerai zvamuri kuita izvi unganidzai mari yenyu unganidzi mari yenyu kana nyaya mahwina kadare kwamkwabekuza matikontineni zvenyu tetiikumbira kuti mindanidzire munhu wenyu uyu mumbotaure naye mumudzidzise ngekuti ngomuri kuendeswa kudondo mudarodaro friday vana vavo vafona friday vati mai tirikwira bhazi manheru tirikwira bhazi manheru endai kwasabhuku moripote nyaya tibva taenda kwasabhuku koripota nyaya iya sonto dare ribva rapinda vakomana vafika usiku dare ribva rapinda nyaya yatongwa ibva yazi kwamambo ishe takaenda mambo ishe ebhasu yataura nemapepa zati ainyoreti ndakaenda vanhu vakafa eti ndakaenda navo kwamambo kokumbira kotaurira mambo nemukomana anga aripo pakutanga sabhuku wataura tipita dheti racho remunhu iyoyo uyo wakafa uyo Gideon ndinodatapiwa wacho rokuya saka munani ipapo ndingoteti muna April January June vanhu vachifana kutsvaka ine madheti iyaya ebva auya natapiwa wacho ebva apiwa vasezuva ebva auya naJune 25 ndiko takaenda kwamambo ishe mambo ishe vati makaama torai nzvimbo yenyu godhi mirai amira kudaro tauya vakauya vakakumbira tiripo apa vakapiwa 3 days nevanhu kwamakamasasi mubude hawana kubudava tikaenda kwasabhuku sabhuku akamufonera akati handipo iye ari sabhuku ati vapei 2 days tati takudzika komana uripo ebva asangana akati wafonera sabhuku adzaupo uri kubvepo vatanyati vataenda kuba vakomana vebvati vakokerayo aya apo tinodaro ndizoonesa manzi dzakutoraidzwa kwaruda kazi makabvisa mabhanana angu ndakaenda kwaruda nemwana ndikavadakwa takabvisa mabhanana kochondini mabhanana akatanga kusima muna October ebva vabuda rodhi pasingabvumiwi ebva achitera makomba emabhanana anga ifo ndibva ndafushira nzira iya nemakomba afo aya ndafushira kudaro vakasvika ndibhoka ichupiwa but ndini ndafushira makomba aya ndini ndabvara nzira iye vava vaona kuti hazviiti ndio kuzotanga kutenga chimedzi vechiwaka vechisima mabhanana 31 March 5 o'clock ebva vachitanga kusima mabhanana usiku 7 o'clock vanhu vari kunama vari kuya konamata havo mangwana ndandinorwara kutokaba ndedyanisvapute makubu ndiona kwasima mabhanana ndibva ndati after 3 days ndibva ndaenda kutora mabhanana anzvanadzira ndibva ndarasa ndio April kwazouya vakomana iwa ndio songotaura vakomana nemukomana iyo vakaenda kubva vamusungisa kwazi ndiyo vakadzura makomana asi kumaporisa ndakaenda kwaroda ndikati ndini ndakadzura ndakabvara nzira muti uya muchakata kwazi vakanamatire akabva utema chakata chihombe
akabva achiteme bhape. Zvinhu izvi aita kana ndisiripo ndamoenda kuwana ndiri kurwara. Saka ipapo tabva kwamapurisa vanaona imwe ndakutora zuva kwaDC kwaziuya kwaDC takaenda kwaDC taenda kukazi baba uyo uri kuti haasi kupokana nezvakataura Ishe. Ndikati kupokana kudini wanangu, handizivi kuti ndichindevera. Kwazi kuti zvakataurwa neIshe handizova, makatenga Ishe. Ndikati munhu andimuziva, munhu ndinomuziva ngeuyu ari kusamagata ndiye wakauya pamba pangu uye chikumbira pekunamatira uyu andimuziva. Iye akazomhanya ichiuya kuno kuti yatowakaisha auya kodini mabhoro vati budai kwakunze uyo wakapfeka zvisipa iya neumwe wacho aitokaiwa kuti budai kunze ndibva taendesa pane imwe imba kumuzi criminal court. Pazoendai budai kwavo ndinotaurwa titaurirwa zvinotaurwa zvati une chibvunzo takungobvunza ndibva ndasipiwa date musi wa28 lake musi wa31 musi wa28 ndiripo kukoti kwaRudha ikoko vaendesa vaenda kutora madhumeni nasabhuku vapinda bayadhi pangu vazoverengai makomba akatewa mabhanana tizozeponeya ndibvanafonenda sabhuku iyo ndikati maverenga makomba nemabhanana etike yemakagogora pese apa maaverenga here kwazi tii mukozotaurira ikoko ndibva tanyarara tii yakanga iri yako vachera chizha zvese kubva vatera wakuti wakazimabhuruza zvacho izvozvo. Saka inini ndabva ikoko kwaDC ndakabva ndapimba iye munhu wangu kuti enda kwamambo wotaura kuti nyaya yatodini yatoendeswa kwaDC. Saka akabva aenda mambo kwasvika mambo asiripo vabva ndikafonedza Ishe bva ndamufonera Ishe kati une ndazvizva. Ishe ati ndazvizva mapepa akazobva kwaRudha uko akauya ane tsamba yakanyorwa naIshe. Tsamba iyo yaita kuti makamadzitera nzvimbo ngoti ngaumire ngavi. Saka izvozvo tazoenda kwechipiri tasvika ikoko vari kubvunzwa kwazi saka moti venamatire pekare here tikati ngavabude hatiziva. Ivo vavaenda kwazi havina tasvika vavaita vafonera vanhu masitechi paya pagadza ndikufura varipo pasitechi vadzikiswa pasitechi vanhu vakamuunganira kusitechi pangu paya papimai paya ndisvika vamwe varipo ipapa ndikudzika vari kuwebva vakamurumurira tawina vapinda pano ngati kwete ipeipi parafeti mawina ndiro vangopinda vanamata vapedza vaedza following week vavaidza big Sunday vavachibika mabiko vavawaya vari kugemba vapinza mugomo kune huku dziri kuuraya huni dziri kupinza ndikati handizova izvi ndakaenda handizova. Apo musita kuti vari kupinda pesi ndaisa waya nhatu apa ndavhara gedhi iye neumwe wake wasvika maganesi vababvisa waya iyai pagedhi vavapinda wasara 1 da iripo ipapo ndikutaura vamukuru enda kuchechi vavauya vabvisa kuti ime yacho iyoyo hana umataura nakati nemukuru vakusataurira varegera vakadaro ndibva ndaenda kwaRudha ndavataura kwaRudha ebva araizwa akazi handipo araizwa kuti handipo mene kuti angaendepi isu tibva taenda ebva asare tienda kwaRudha vaenda kwazi ndakatenga kwazi vakatenga ipe mapepa ipe matsamba acho zvese nemanungu acho hana kwazi mbuya mangwana mbuya aripo tibva taenda kwaRudha zvakatsanangura nyaya yacho iyo kwazi haiwa imimi mirai mai 14 days akusvika ngeti pane mapepa taipiwa kwaDC kwazi August 14 days budai havabudi Fulime futi September takauya nemejasiri yokuinyanga budai havasiri kubuda. Tagara manje apo tiende kwaRudha kwazi Rudha judgment. Tibva zvazi komana webhazi enda kwako inyanga vaenda kupuwa pepa ringari apa. Kwaziuya kwazi handizvo vadzokera futi vauya futi vapiwa ripo. Saka ipapo taizvozvo pepa irero angafanira kuteti ariendese kwaRudha ndiko akabva taraizwa kwauya taenda ikoko vaenda amene zvavakaita nekoti criminal kuya vakabva vataurira mukadzi wekuti kana ari kunyoresa mai yake asavume nyoresa iye nyoresa mukomana. Saka vakavhara kunyoresa viviri vakabva nyoresa mukomana iyo taenda kuya kange kukoti paya pakagara magauni taenda makoti mukomana wangu iyoyo vaapinzwa mubhokisi ndagara apa ivo vapata mapepa ari kunyorwa ndiye uyu mapepa aya ndiyo vari kuverenga mukomana wangu ari kukoti pa uyo mwana kuti andi ndakabvisa mabhanana ndiye maiyo kwazi mbuya budai kunze mugare kulokuzauka mwana buda kugara
Ngozi akwenda mafu ndikuona naupo wachine poni mwana vaenda swati okyo mwana vaenda ogara 2 weeks ari kudokuza ndibvunza hapana ndibvunza ngozi uri kuenda kotariswa pfungwa kuti wamwe madhirazi here kana kuti madhokota mairi kana kuti rokuza pfungwa hazvisi kutenderera here ndabvaenda kogara sva 21 ndibvaabudiswa 21 ndipo amene vakataura handisiripo kwazendaimouye nani nemawitness sva 12 November tibva taenda neumwe wangu zamagadhi wakakumbira tibva tagara ndakagara kudati iye ari pamabhokisi iye asiripo ngati inini wakadzura mabhanana ndimi ngekuti yadhi ngeyanga ndimuti pemiti yese yemadhidhinazoita yadhi ngeyangu ndini ndakadzura mabhanana kwazi wakadzura manga ngati handina kuverenga ngekuti yadhi ngeyangu ndakanodzura ndichirasa ndakanodzura ndichirasa plus kuti mabhanana aya ayachiva mabhanana angu apa ngetakasima usiku kumba kwake taimukomana akasvika kumba akapanga kuti bhuri echiva mabhanana ndeu echisima apa ngeusiku ngati ndini ndakadzura zvese izvezvo atazokuta uyu zvazvaabvunzawo kwazi inini mbuya uyu ndiye ndakakumbira zvakozosara zvichiitika mashure handizisiyi ibva tazokuja sova pebhuruza hatina kuzorekeza aya mapepa acho rakanyorwa nemambo rekutanga rakagara sara ikoko havana kuzondipa vasipa mapepa mamashemanana nese nerimwe yakuzoita kujadhimenti riya zvese zvese taipatsarazasi ngekuti takapedza nekwamutari ipo mapepa ngekuti havasiri kuchaja kutisa nyaya saka redu judgment iriye rabuda nepepa raisheriya havana kutipa rikadhisi inini manjiti mbanatitima nakorera ise ndapepa riya ise hatisiri kuona ndiyodaya kuzivepo ishe akatitima imunhu mangwana eyekwetora saka ishe ndiyo akazinyorera kuti rimwe tsepa rechipiri kuti tiuye kunoko nyaya yacho pepa yakawambenda noidhura ndiyoti ndaona kuti vanhu vakawanda wamakataura naye ndiani akaya kukumbira inendi ndiani akakumbirwa akaya kukumbira wemugodhi wechechi ndiani ngauya kwari kugara kuse ndiye mugodi yaye yaikwiza vanhu vatatu echando vamuna juni kusvikira 2 vanhu vatatu mukono Samagadhi ndimi wemugodhi ndimi makumbira lendi kuna mbuya chokwa ndini ndakakumbira ndimi akumbira ndakakumbira tazingwa pachikoro tazingwa pachikoro munhu achari imwe chechi takabva taenda paparupa tapinda futi paparupa takazozingwa futi wadzimwe matora makazi kuda kupedzisa paparupa ichitanga kupa iri tembarari kuti munamata chibva ipapo chivatakati ndopa ndakazobvunza na mbuya ndikati mbuya ko apa painamatira wama paitere kuti tiutangawo nzvimbo yekuti tikwanise kunamata oita ndikanzeni mbuya awa tikati wambonye wakanamatira apa wakabuda wapamurari kana chidai munopinda asi tembarari ndopa ndakazodzoka futi kutaura nana mbuya ndikati mbuya isusu kana pamataro kuti pamunonamatira pamushakata apa tikona takumbira kuti tisoshet tikanza pashedhi yenyu nodi munoisa saka ini ndakazongoti fambe nawo ini ndakazobuda ndichiteera mhuri yangu mu70 day takaona kuti wandauripinda kwawo ndichipinda kwamwe ndakaona kuti zvina kutwadza saka takazofamba pamwe chete pandandisiya mwawo yandakazosiya ndiye makasiya because sei ndiri kubvunza wamwe wese wakazoya mashure havana basa kutanga ane basa akakumbira ndimi ende imimi ndine maconditions amakapiwa nambuya pamakapiwa nambuya makawirirana kuti temporary yes kana makawirirana kuti temporary inokwanisa kungogurwa anytime ande saka wakazoya kumashure kwenyu wamakasira makawataurira here kuti itemporary panapa aiwa vanozviziva vanozviziva saka kuwaka wanga wako wakaseka vachizviziva handichazii plani yakazosaiwa yachiita plani alright ari kuwaka wacho ndeya ari kutungamira makaziya ari kutungamira wacho sana ngauya zamabhuku bazi
Right. Another test bomb. Our door computer ready. Makumbira muri mesi. Makumbira muri mesi mukasimbora. Takangositandia nuna naye kuna matawana wachiwe. Sana ikuna mata. Kutemba, ndio kutemba. Zitandia ni au simba mtume. Right. Awachizubuda. Uva wasiyeni. Kwa mimi pembe bekuzi mupa pema ndi makazotora wana. Takachizoti wana akavoza kuti gorira chiro la 2024. Dati wakazoti pa permanent ndio mama awa ni mkomana mkuru anositapiwa hapo anositapiwa na baba wao anositapiwa tina na sabuko angari Because they don't do it. When we sell motor along, when it comes near allocation, they must stay in a church and our pins. A church is an institution. You know, you are not paid. You can't in the country. Now, Sabu, are yours? My children, I see commercial area. It's not a commercial area. It is designated for churches. No point number one. Point number two. Kana ili communal muno anopa mapegi andi kana pasi na munhu panzvimbo iyoyo anopega ndisabu kana pari pemunhu anopega muri zvechi sabu then comes in only as a witness kuti pazvakaitwa ndandiri then kana yadaro kanzuro inochiuya yodrawa site plan yokuratidza kuti kusaidi kumamita zakati kusvika pakati kusaidi mamita zakati kusvika pakati kuitira kana makuzoenda kukanzuro makuisa plan yekuti ndoda kuwaka kanzuro inokutaura kuti wakai kona iyi ichi chinoita kona iyi nekona iyi kana chadaro maakubhadhara chinhu chinonzi lease kukanzuro kana maakubhadhara lease kukanzuro maakuvhurirwa file church yamunobhadhara lease every year patanga gona. That's the procedure. But now imi muruti mune site plan tinao tine site plan ilipo tine futi mamita zitakapegwa futi kambichi izwa une site plan une chizvese. I'm not worried about that. My worry is pamatora uruzvatera ndobatsira pano pamuri kuenda site plan ne plan yekuda kuwaka chinhu panhu pemunhu hamuwaki muyadhi memunhu without the consent yemuridzi. Saka panoda document inoratidza mbuya kuti mbuya papedu matipa ndakupai makuwaka chose document tinaro tipei mapepa chose.
judgment yaShemandia. Yeah, you know what? Why ndine interest na judgment hiyo? Pane zvinhu zvinhu zvandanota zvakawanda kuita kune chitotsimbidzana mukati. Zvasaenda ndikuta judgment hiyo iripo kana ndisina kuiona ipo. Uza ungatakurisa kile mapepa ese mamwe asina basa uchisiya basa nepepa racho rejudgment report. Usiya utakura mapepa emombe kunga kuenda why do that? Because this case ndakaitarisa matresi andaita nezvemapepa akatondira ane zvakawanda zvitoripo pazvokutondiratidza something is not right. Matransaction emakaita yese something is not right. Uyungu kama mambo wengi. Chandikutaura ndizvo mbuya wataura kuti apa pamakazoenda kukoti pakazi mapepa tidzorerei mapepa akadzorwa asi judgment yaShemandia haina kuzodzoka. Ende isina kudzoka ndozvakonzera kuti mbuya aende kopiwa duplicate. Inini kuzva zvekutora zvataurwa nani anditotora zvamukai ndotora zvataurwa nambuya wati pakaitwa zvese zvaita patakazodaidzwa kwaDC mapepa taisa mapepa kujudgment nechi andi judgment pakati takadzoserwa mapepa judgment yaShemandia haina kudzoka. Ndosaka tazokumbira kuti Shemandia watinyorere imwe chii something is not right. Imimi mune judgment yenyu. Judgment ndiye mswana. Makaenda kukoti tambobva paishi sina after tambobva paishi paishi makaenda gore ripi? iro gore rinonatambari chakati tizoende kwaishi pepena ndotobuditsana chakati tizoende kwaishi tese takatobva kwaishi tisina judgment sina uyanga yatongwa ishi wataura zvaunga wataura havana kutipa nguva kuti titsanangure ishi wakangotaura vachibvaangotita sekuti izvozvo zvinobudira kudaita judgment izvozvo havana kutipa nguva yekuti taure kana kupawa nguva yekuti sabhuku aone kuguditsa umwe pachena kuti zvese kuti tizodzike kwaishi zvinjenga ndagana handachizvitembi wandipatsamba yeagreement yakanyorwa nani yamakabhadhara $20 yekusuma kuna Shemandia akanyora tsamba iyi yekuti tawirirana zvese yanenge yapiwa mahara ndiya secretary ndopanda kubatsira kuti ndisekretary wechizvidzindo zvinoda ndezvani saka is this an agreement? ndomanandoda kuedza aiwa urikuparwa because kuti ivika ndikubatsirei kuenda mberi kuti mubatsira nogadzira nyaya iyi asi ndoda kubatsira ndosandotaura kuti chinhu ichi kai ndakachitarisa chine tunhu tusinaumira zvakanaka. An agreement handiti ine masignature eboth parties dziri involved kuti oita maminutes uyu ane kopi uyu ane chii ane kopi but imimi ndimega mune tsamba yamakanyora secretary wechechi wobva ataura kuti takawirirana kuti lendi yedu zvachose papaina nhingi naningi papaina nhingi naningi papaina nhingi naningi naningi handiti muridzi welendi in question
haana kusaina anokumira kana Wakasainei. akasaina pamwe ndakati ndepepa mira ndikutaura zvandingakuudza kunokubata anditi bepa iri andisika uri kuona zvandikuudza kuti haisi signature ba kunyora kuti James Mutasa zinoti signature uri kuona zvandikuudza kuti tawanda Gideon Makahamadzi hapana signature Mazita. Gideon Makahamadzi hapana kana nenhamba dzechitupa hapana izita chete Gideon chi Makahamadzi ani nhamba dzechitupa ndeni dzichapiwa Makahamadzi imai wacho dzakaziswa pamusoro kwazara kwakwazarawo nedzamama tapiwa ndiani tapiwa ndi mukorere wa festival saka kukorera misa nhamba dzamai pakudini secretary andari kunyora ndifuna ndiye akachizotora nhamba dzamai usafunge pa hausi wakanyora why do you think iwe usi wakanyora Anofana kujeneraliza document ndiani panokujenerera chifai. Ndiani panokunyora chinhu. because apa chaifanira kunyora kuti ai ningi Apana kunyora. ID number yangu chakati from my village chakati handisi ndapa chechi yemugodhi nzvimbo yakakura zvakadai mumunda mangu pekuti wadi wawake chechi yawo wanamatire zvamuchose yobva yanzi witness ningi sabhuku apa ningi apa ngoniswa wadi uvasaini Unaweza sema phone number kufika we phone them. because what zvandikutaura about this thing that's why ndikutaura kuti vanhu vemutemo wandoziva they don't give a judgment based on this letter because it's your letter yakanyorwa nasekretary wenyu kuti ndozvataurirana but it's not a letter yakanyorwa nemunhu apa kuti ndapa you see unoona difference ndozvautaura kuti ari kunyora ndekuti ndapiwa motikari dzese dziri pamushaparapa dzese dzadzangu nechii zvese asi wapa wacho silent haatauri chinhu kana chii angoni ndozvakataura kuti ichi chinhu chenyu ichi to me hachina basa ndechenyu cheofisi kwenyu for fine not kuti hanzi bhuku yako uchitaura kuti ona nemwe shona yehope doti iwewe unditaurire isusu tajaira kugara matsotsi maybe pamwe ndonyaya kuwirirana kwedu wechechi nemhuri yekwamakahamadzi maringe nenzvimbo yekunamatira handiti sabhuku wakazoonana nasamakahamadzi wakarakidzana nzvimbo yacho sabhuku wakabvunza samakahamadzi Gideon natapiwa kuti mawapa nzvimbo iyi nemwoyo wose here samakahamadzi wakati ichokwadi ndawapa nemwoyo wose ndawapa zvachose uruza this is reported speech. This person was not there. And this person was not even there. Akanyora report hii. Kuti anga story pobo. Saka akunyora agreement yei yanga sipo. Mira akanyorwa Gideon uri. wakashaya Gideon wakashaya. Tapiwa uri. ariko Ari Peter. Tapiwa uri. Yes. Tapiari Victoria Falls. I'm sorry. Tapiari Victoria Falls. Zita ndiani? Zita ndiani? Yita wana makama. Uri mwana mai? Mwana understand. Tapiari kashai. Gideon akashai. Asitapiwa ndio waganisana naye kudaro. Kwa mambo manje ndoko wasipondwa ajali. Akaisana na huyu kudari kwa mambo majanja tapiwa. Wachiwinda. Saka sei sapa sei pauzi Gideon natapiwa. Gideon akashai. Aiwa. Watapokunyora. Tapiwa wazi Gideon natapiwa. Tapiwa Asitapiwa ndiye hakuendesa huyu kudari raishe sei. Iwo wakamwirana. Tapiwa takaya tese pana tikatofura tese nawo tese
pana tatizo tunatapia pana against Ndio sasa Akanyona secretary wakanyona watu walikuirira. natapiwa chawaita wachichizira kuparamaya wa chicho chawaita tapeta kati zipanapa kana mplatise kesi pana mambo takasangana pasa pakona natapiwa tikafunza tukasumudza ijembwa ndimombo mutatu tinatapiwa paya saka no inini akabona zvodhautaura kuti already katumi doesn't make sense. Munhu wamuri kuti ndiye akaagriya ndiye akasaina ndiye the same person ari kuendesa sekoti Nekumbira kuti ndinotaura shoko. anditokupa mukana. Yes, I will give you. Ndoda chimotipindura yemubvunza not kuti nyaya iite clear. That's why ndokubvunza yemubvunza ndoda kuti ndiite clear on this case. Kuti tapiwa uyu wamuri kuti Gideon natapiwa takatowirirana. And the same tapiwa wakanga aripo akawirirana. Ndiye same tapiwa akuenda newe kudare futi. Komande ndiye futi auya futi kunoku. Kumangana futi kunoku. Izwa zvechama. Iwe alright. Mina ndakubvunza. Iwewe pakaenda vanhu ava panzvimbo. Ongori. Wachinoratidza ongori kwe. Handiripo. Nawo. Zita rako rinonzi? But iyo rakunonza Simba. sei Simba usina unyorwa. Ndiripo. Simba amutumisa Akamutumisa? mutume. Alright. Ugona pwede ndozotaura. Then imimi kana mamuripo mese makabirira chechi muri true. Why murukoka? Ndipo nanda kumbira mukana. Ndikuziya. Izwa chama. Ndotaka kutaura chinhu chikechi. Chiri ndisumudzira ndimo dzakawanda. Why tapiwa wamuntu akawira nazo akuendesa kukoti. 2 munhu akapiwa. Akuti ndini ndakapiwa. Andisi. Akuta ndinokuda kutaura nezvikuwaka. Sasa temporary. Saka iyi nyaya yechema yakabva. apa ichapo Ndikatona zvachose zvakakawanda. izwa zviri kutaura baba. Chiri chakanyorwa ripoti here. Ripoti itaura kuti pakatowirirana kuti zvachose. Ndozotaura ripoti ndizvozvo. But uyu anga aripo uyu autaura kuti handizvo. Awa vanotora nguva baba. Tichienda panzvimbo. Havana kutora nguva pakati gore racho iroro kana kuti mushure memwedzi 6 kana kuti 7 months. Vakabvasiya chechi. Izwa shamari. Izwa. It's not about uyu akazogara muchechi for 3 months or 4 months. That's not important. Chiripo chekuti pakaitwa agreement iyi anga aripo here. Agreement iyo mukatarisa zita ravo papasisi ndokuwamba watokuda pakaitwa agreement zita ravo awamba watokuda chicha pasimu chicha Mira. Ichi muri matsotsi. ndaida kuti dai mungamundibatsira munhu wega mutaure shomashoma shomashoma Taura zviri gaidi. Imbomira. Pauchagaura. Ndibatsire kutsanangura kuti pfungwa yekuti ngatitore zvachose yakatanga nani. Usapindura. Ndoona pachakwamukanira kutsanangura. Zvakatanga nani. Murume uyu agreement yekutanga yanga yaiti zvakati. Agreement une wane chipiri. Yani mapepa. Iyi yakatanga nani. Ndiye iyi ndechipiri watakasi. Agreement yechipiri yakaidi. Yakatanga zvekutanga izvi tatisina kunyorana agreement kuti hatina kuita takasaira but ndinozama wachiza ndeti ini chawanza right now ndikuda kuti ndibatsira zvadaro my word is this judge Wakamizidza kuti that's why ndikuti court yakatoti judgment yakapiwa namama naishi yakatonanifaira handisi saka yainatifaiwa it means yakataura kuti nzvimbo ndeyani ndeyechechi saka ini ndosaka ndipei judgment yechimandera yakakonzeresa kuti chinhu chinalifaiwe yaiti chii tatoenda kuda judgment iyo Mutaura zvaita judgment yaishimandera vakangoti
ndatarisa nawe wana wechechi because iwo zvawakataura wakanyamanya yakati kudii judgment yawo ishi wakati wechechi sibai andinori pasi Yehova wasimudza nyaya. ini chechi dzayasimudza nyaya Chechi ndiye. ndokoti ndini hedi ndini ndakabva ndasimudza nyaya nezvikonzero Wasumudzira kuti. ndozvandoda kuti mundipe nguva yekuti nditsanangure zvikonzero zvitakaita kuti tisimudze nyaya shuwa guguva vataiwirirana nawo titori nemabhloko ematoireti zvikonzero zvakaita ndezvekuti takawirirana sekuwirirana kwatakaita tikatowapa things izvo takatowapa tikatounganidza zvinhu zvatakaunganidza tikawapa Kubva mbuyavo. Makawapa taura chokwadi kutaura pamberi pamwari makawapa chii kutaura pamberi pamwari makawapa chii gwawa auya mukomana anozi Tapiwa auya mukomana anozi Tapiwa anga achimirirwa akazouya iye achiti ndamirira family muri yese ndini ndauya right saka takachizokonesana nawo kuti mari wakabva tichaja $400 saka pakuchaja $400 takazochema tachema $400 for land izvai ndinoda kutaura zvinhu zvitakaita ndo zvandiri kutaura ndo zvandiri kutaura chingoti yes or no yes right ndo zvandiri kutaura pamberi pamari tawirirana $400 takazochema kusvika wazotibvisira $50 aina mama wanga wari Tapiwa ari right saka sevanhu isusu tanga tichifonerana mushure mekunga kuzi endai mosane kunamata baba wachiri kuti chiwirana Tapiwa wacho taitofonerana naye iye ari kuvic force achiti ndimiresa mutume pandichauya paholiday nokuti ndinouya kamwe pagore saka auya Tapiwa isusu takachisana kuti taunganidza takanga taunganidza mari iri kuma $270 yatadza kusvika kuenda pa 350 takazochema saka takachizobatanidza mbudzi yatakazowapa nechibage chatakazowapa nekuti gogo wakachizokuti zvina mhosva kana yatadza kusvika ndibatsire ine magwere nekuti chikafu handina tikazobatanidza nechikafu magwere tikawapa izvi ndiri kutaura pamberi pamwari nekuti mwari ndinomutya no izvai pamwe inini dauti uite tora nyaya iyi ite an open mind because in an open mind I'm trying to get to the bottom of this case kana mbuya wakadyira stand wakadyira stand kana wasina hawana and I'm trying to prove who is right who is wrong iwe usatore picture yakuti ndikabvunzwa imi zvito vanogona kuti aiyo hauna mhosva just answer the question tikutsvaga nyaya yekuti nyaya ipasi kana mbuya ine nyaya yake une nyaya yake iwe kana ine nyaya yake une nyaya yake saka iwe usazvisunge kuti ndakutozi ndine mhosva no that's not it isu tikutsvaga mhosva that's why you are here zvatotaura kuti mbuya makapiwa mari naTapiwa wakatotipa nezvidhina zvekuwaka Wakasainirana pari. akakupai zvidhina ndiani Tapiwa wakatoti iwo taurai naTapiwa akakupai zvidhina zvingani akatotipa zvidhina zvacho zvikumangani naye baba sina maiona zvidhina zvazvo zvingani zvamakapiwa zvidhina zvacho kumangani 500 tatadza kupedzisa rimwe bloko racho rematoireti wakatotipa zvidhina 500 wakati munozondikanyira tikatozvikanya pachechi wakatotibatsira futi nehuni dzemugamugogo kuti tipise tigadzire bhokisi rako rechechi wakatotibatsira tikatotenga huni nesaikironi yakauya ikadonesa meavhu iyai wakatotitengesera gogo handizvona ipapa taura zvese saka izvozvo zvino zvikutirwadza kuti vakusina gogo tavirira tine mafarize tinopa shirikadzi gogo taitowapa takawapa inaipapa tione kuti kuwirana kwetaita nagogo but chakazotanga kuitika kuti tione kuti pane uori hwapo ndepekuti baba avo vakagarapo mukoro wavo wati ndini last born ndio right baba wakachizonifonera wachitoti samtumi azviitere kuti panzvimbo paya pemamakapiwa paya tikupei pamwe tanga kufonerana mufoni nawo kusvikira ini ndakanga ndichiramba kusvikira kuramba kwandakati ndikateiwa zvinhu zvitakawirirana tichidaidza kanzuru ichiuya gogo achidaidzwa
kanzira ichitaura kuti gogo tida kuti mutitaurire pamakapaona chiti paina wadhi kanzira aripo nanhasi uno aripo wadhi kanzira kete aripo wachifamba gogo achiwataridza kuti ndakavapa kuguma panawa kanziro ichipeka. Ndaona izvapa ndosakaona ndikudii ndiri kubvunza kuti pakapegwa nekanziro papaina ani nani Papa na sabu. isusu what we wonder is to get the truth out of this case because pamwe pacho munopedzera matare nguva imi muri kuziva zvamakaita. Papa na sabu. Nasabuku wani Aripo maposa. auye Sabu kwa wanakuya. zvandakuita manje let's save this case kuti tiipedze zvakanaka. Chekutanga Papa na wadhi kanzira. Muruma mundu muchechiga mudai. Mambo ndio unotaura. Iyo seriri zvakasiyana. right ndakakona iyi judgment irini judgment ini yamanje pera makaipiwa rini Ndopinda ndakapedza sango. Shenda muri mutu. Makapiwa rini. Ndoba takaenda mandezi achinga takangoenda because takazoenda before nyaya yatongo. Tasumudza nyaya kuti tiende kuMagistrate Court. Takazoenda before nyaya yatongo wakachizofonerwa kuzi tiri kumbira kuti batsira vanhu vechichionza chichemo chavo. Tikazodzika tikaenda kuna Ishimani vakatipa judgment. but judgment iyi how can it be judgment yosifu paramoyo yangonyorwa hachina chidhindo chaishi Zvakatotinetsawo. Saka takasumudza kuti tiende kudare repamusoro. Mati baba. Ishe wacho wangu waripo wakatofonerwa. Wakati wagadzirira. right anyway it's okay this one now mamile aita gogo halo uruza shamani mamile aita nyaya ndekuti nyaya iyi ane judgment kuMagistrate saka nyaya ine judgment kwaMagistrate haichakwanisi kuti dzike futi chidzika kuno unless dai Magistrate akaidzosa kuno judgment Magistrate haana kuidzosa kuno asi wakatopa chii so inini haisina appeal court inoi kuna Magistrate appeal court kuna Magistrate high court asi appeal court kuna headman ndeni dai mamuri kuappeal against judgment yeheadman but now that muri kuappeal against judgment yechi yaMagistrate makufana kulonja appeal kuti asi ndiri zvandanokuti yakuda kuvhura yangu zviri zvandanokuda kuvhurai kuti muone maloopholes kana paine chii maloopholes yekuti you need to appeal against this decision yapiwa kupi kwaMagistrate motaura kuti imimi zvamukutaura kuti hatina kumupa handiti then uyo producer zviripo zvokuti makati makamupa but my fear now ndeyekuti tapiwa knows a lot about this story kudarika isusu tese bozvazwa pakapiwa mari tapiwa ngaripo pakaidentifaiwa land tapiwa ngaripo pakadecidewa payment yemari yeland tapiwa ngaripo akamisa payment kuno asipo kusvikira uya nditapiwa and tapiwa uruziya pakazobhadhwa magweni nembudzi nechitapiwa izawe so you have to be very careful kuti munhu anokwanisa kutanga kuda kuenda kukoti kuvhara gepi rake rakadii so you have to be very careful but ndikuti nini chidaidza itapiwa itai appeal kuhigh court asi tapiwa namai ngavabude pachena kune zvavanodii zvavanoziva nezvavasingadii vasingazivi because already chechinga as long as they were in a proof yekucancel because already cancel yako involved
because council yakauya kutora chii kutora side plan. So it means council ine tsamba yekubva kuna owner yekubva kuna sub. Pakapiwa hoko, pakaiswa hoko, handiti council ine proof yekuti patakaisa hoko papaina nhingi nanhingi. Wati pakaiswa hoko mbuya wakaona. No, I do kubatsirai kuti pamwe pacho you can waste time muchienda mumakosi asi muchokwadi murudii murudzizi. Kana paine zviri kunetsa zviri nani to sit down at the church mowirirana mokadzisana. But kana paine zvokuti mune zvamunoziva asi mavada kuvharidzira, then it's wrong. Kuti apa ivi kwataisa kukoti wari kuwana wakaiswa koti ndiani? Ndiye Elizabeth Barazai nani natapiwa makamba, which means dhiri rese raiitwa rese Elizabeth natapiwa wamba waripo wanoziva. Andikaona pamwe saka iwo yako yakuvaumizwa wakuzama is to sit down namai natapiwa wakubudze chokwadi kuti wakamboita sei. Because kana kautotwa nenyaya yekuzoiswa pasaikoni pakawanhu wakatopiwa nemavho nemiti vatozvidhina nechizvese zvikubuda kunoakwamiri. It means pakaenda kuwirirana kakare. It means kakuwirirana kakare chii nemagwere akapinda mumusha nembudzi. So it means pane zvakadiya. And I go back and sit down mowirirana chaizvo chaizvo kuti wakanga waripo wakutaura chokwadi kuti wakaitei, kana wakananzvei, kana muri kukwanisa kudzorera zvakananzwa mowirirana nechei. Because ndaswaenda kubvunza ike kutanga kuti kanzuro yakauya here kati yakauya, because kanzuro haiuyi pasina consultation nemuridzi wechii wechii. Site plan unayo takatotanga kudzwa plan yekuzi titaridze kunzvimbo kwacho kwakamira sei nemamita akazopfekwa ndinoda site plan yakati imi pamunopika vanozomeka kuti vanozochiti mamita mangani kubva kusvika pa point B point D to C to C ikanzo economy ndio yatuti ini ipi site plan hiyo. Oye, ndipe chipepa chekanzuro chamwinacho. Nawe izvo hazvina basa because at the end of the day our hands are tied. Nenyaya yacho ijudgment. Saka chienda imwe sit down mutaura chokwadi because pane pakati penyu asi kutaura chii kutaura chokwadi zvakaita. Pane ari kudii munhu hafuiri nomunyamatira tembara mbuya munhu hakuitwe kunamata tembara kana kugara tembara. Garai pamba pani because I think challenge ikona challenge ndokuti ku challenge iko ndio tukudira one umwe munhu akanga ari ndini ndibaba wedu ende baba wenyu ndizvamuta haasipo asi ndiye umanga mukati mechii nedini because mutsamba umu ari cited kuti wagideon wakazopiwa gideon akashaikwa
No, it's okay. Haisina basa. Ini ndo kubatsira kuti muone mapoints akuti ndo ma-gray areas arikuratidza kuti chinya chinomira zvakadini. Chinomira zvakanaka. Because as long as our one what we also produce evidence yekuti we paid so much of this day. Akareceiva mari iyo ndini. Takaunza mbudzi, akareceiva mbudzi ndini. Takaita zvakati kabhadhara miti, takabhadhara miti iyo mari yacho akatambira ndinhingi. Takaita chakati zvidhina zvadai akadai ndinhingi. Takabona nyenzoro. Izvozvo hambudi. Ndo unozombowo unongozvidira. Saka ndosaka ndati taurai namukoma wenyu tapiwa uyu tapiwa anokwanisa kunge akamisleader chii into believing kuti mild zvinoitembarata iyo akutomira ndiratamba makasainiswa ndiani tapiwa akangaripo tasai nhamba zviripo ngezavo dzakaiswa pamberi patatu vakatiudza kuenda kweshe muruzaruza ndiri kuti inini if you want to appeal muruzaruza ini ndakubatsirai iadvice ndakupai kuti zvese zvamunotaura zvokuti tsamba ino sowanyorwa tsamba nekusainiswa ndizvo ndiyo one of those factors dzamunosaita kuti ichi chinhu chachidii achishandi because munhu akaimentionwa umu akanga ashayikwa pakazoita adhini 1 andika 2 chimwe chamuda kusaita ndechekuti tapiwa handiti ngaabude kilini umwe arisaite kutangarira mari futi yekutambira mari uriko futi handiti akataura kwasabhuku kwazikwazi kuti makapiwa 270 ndikamubvunza kati 270 yati wakainipa ndiinani iwe unani wakanipira papi ndikasaina papi ndikwasabhuku akati magwere takamupasakire magwere ndakazore kwamagoshi akanga aripo vakatenga magwere kwaari kwakwasvipa tavavaekumbira isiya magwere ipapo ngati mai tichengetei tivaitira mangwana vaitira magwere ausapira magwere izvi zvokuti taipasira shirikazi vakauya peri kuya kubata maoko ndafiwa nemukunda wangu magwere zvakati akatakurwa nandifambi uya nevanhu vako vakatakura magwere hapana kana kwamapurisa vakabvunza kuti tipei pepa vakakapi mari yacho ati apa kwazi 400 apena asi kwasabhu kwazi 270 ndikati wakaipani ndiinani iwe unani ndikasaina papi okay mbuya ndatozwa ndosaka ndataura kuti mbuya zvese zvamuinazvo izvo zvakuda koti yepamusoro handiti yekuti munotaura kuti izvese zvakutaura mukomana ari kudii ari kunyepa handiti so that iyi judgment iite sei ibviswe saka kana judgment iyi ingoripo ini nandaita ndokwanisa kubatsira ida as long as judgment iri haana kuzitaura zvemari zvese izvi ava kuzitaura namusipana patiri kusizwa namusana unongo haana kuzitaura vako tiri kwaishewo haana kuzitaura no it's okay saka tiri kuzitaura kana tapiwa haui iuya april tozabhawa ndaiangasiripo ndinoona muchimai shekazi ashanda andizivira anobatsira unokwanisa kutisira no isusu zvatokwanisa kuita ndosaka ndakutaura kuti kubatsira kwatinoita ndekuti kana paita ecodecision kudai inobva yatisunga maoko saka chiripo chekuti decision yekoti iyi handiti inoda kuti ite ibviswe kana yabviswa iyi then tokwanisa chikwana kwanaunga inokwanisa kuti nyaya yekoti right nyaya iyi yaraswa
judgment yakadai iripo nyaya ngaidzoke futi kwamambo mutasa but kana yakadai so mabatsiriro ari nayo ndofunga ndekuti semunhu wechikadzi ari disadvantage mai ako vanoenda kuwomen affairs unoenda kuministry of women affairs padisi utsvaga usa women affairs inokubatsirai kune magweta emadzimai anonzi gurupu inonzi wiusa women in law southern africa vane malawyers anobatsira inheritance nenhaka nemakesisi evaikufane mudzimai ari disadvantage sana ndo vanogona kubatsira kuti valonje appeal inomisa kesi itangiswe patsva ine muono wekuti maparties ari ngoti haana kunyatsopara pane zvakaita zvisina kunyatsotangisa akawanda vatinobatsirwa chiteere mabatsirwa ukaenda kumenya pezi kwa dc vanokubatsira nemagweta anozotulusa vanokupa kwamudai vanosikana nemamwe vanokuti vanokubatsirai amai vavo vinovabatsira kuenda navo utsanangura kesi yavo vanobatsira dare rineri riri pasi pemeji risati pasi pechiraiko haikuti ndenogona kuisa pepa iyi avanobva vanomiswa madhokumenzi esati ariko zvotangwa panyora and uyari panozati kazhinji katenyezerendi haubva kupaishinjeka kukwamidza bypassa pamambo ndopanopanidza chimwe chikuru chekuti jaji anokutaura kuti problem makomiti akati kudii neishe izvi vakabva kwaishe iyoyo kwamambo wakaenda hauna wakajamba kuenda ndeyakapota saka all that will be reversed maziso ese akuchita zvazvipagira kuti chachaii pakakanganisika ndepapi pambana unenge wakangwara wakaenda kuchikoro apa ndamaira muiiwere pamba chaukunyatsogwandiri saka all those factors will consider saka enda kwadisi on monday maimutetwa royoke isi mutetwa kwadisi tobatsirwa neloya mabatsira nomirira mai havana mari but sitendede kuti vana vanoichi neureku Andi. Tawana makana. Andi.